Intelligent project. Pasha, man, Ocean some kana segun. Nekuti vari kunditiusa imbevhauka, nekuti vhauka yaita vakosauka, nekuti pandayemba timani mani yazimbira vanhu senge vasvika bhodho rebhauka. Ende futi vane kufdende, vatinoimba toita vafende, kana vatiniwa ngavaende kuchacho ofisi kumba vauya nehurumende. Asi futi vane kufdende, pandinoimba ndoita vafende, kana vatiniwa ngavaende kuchacho ofisi kumba vauya nehurumende. Kuti apa ini ndakudonha navo negotsi, chimuti ndabvuta saka ndiri chitsotsi, ende ndikashuda bhinzi yandiipotsi saka ndichaita kuti vamwe vabude musotsi. Nekuti ndiri pamepu ini samunetsi, ndava invita padhense vaenzi, pandaiimba vaimbondidzimira getsi, pati vaziona kuti chipo havachipedzi. Ende futi vane kufdende, patinoimba toita vafende, kana vatiniwa ngavaende kuchacho ofisi kumba vauya nehurumende. Asi futi vane kufdende, pandinoimba ndoita vafende, kana vatiniwa ngavaende kuchacho ofisi kumba vauya nehurumende. Apa tina ningi ma 41 years, apa vari kuzvita vada kupinda muresi, vachemberera muzinhu ukafanika mayezi, pati vesa ndivakwate ndinenge podhakezi. Nekuti vari kunditiusa imbevhauka, nekuti vhauka yaita vakosauka, nekuti pandayemba timani mani yazimbira vanhu senge vasvika bhodho rebhauka. Ende futi vane kufdende, patinoimba toita vafende, kana vatiniwa ngavaende kuchacho ofisi kumba vauya nehurumende. Asi futi vane kufdende, pandinoimba ndoita vafende, kana vatiniwa ngavaende kuchacho ofisi kumba vauya nehurumende. Nekuti apa ini ndakudonha navo negotsi, chimuti ndabvuta saka ndiri chitsotsi, ende ndikashuda bhinzi yandiipotsi saka ndichaita kuti vamwe vabude musodzi. Nekuti ndiri pamepu ini samunetsi, ndava invita padhense vaenzi, pandaiimba vaimbondidzimira getsi, pati vaziona kuti chipo havachipedzi. Ende futi vane kufdende, patinoimba toita vafende, kana vatiniwa ngavaende kuchacho ofisi kumba vauya nehurumende. Asi futi vane kufdende, pandinoimba ndoita vafende, kana vatiniwa ngavaende kuchacho ofisi kumba vauya nehurumende. Intelligent project. Copy me now.